Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini yangu nyaya yakamira sekudai so. Ndiri murume ane makore 29 years ekuberekwa. Pandakauyawo kuno kuSouth Africa ndikangoti zvinhu zvangu zvose ndopa zvakabva zvazongodhakwa because ndakati ndauya kuno ndokubva ndazotanga kugara pamba peumwe murume uyu ainge ari mupurisa. Saka ndakati ndakateerera confession yeumwe mukomana uyo ainge achiti iye ari kushungurudzwa nemupurisa kuda waanodanana naye here. Ndozvavanoita vanhu ava vemuno. Mukoma, inini ndakapindana nadzo nyaya idzi, hapana kana chamungambondiudza, ende ndakashungurudzwa naye murume uyu kusvika ndanzwa bhata. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, ndakati ndasvika muno ndokubva ndatanga kugara pamba pake. Saka murume uyu akabva angotanga kuita very friendly with me, ndokubva angotanga kungondipa mapeace job zvekare. Ndainge ndofamba ndichienda ndichinoita mapeace job kudzimba dzeshamwari dzacho mapurisa zvekare. Then pane umwe musi mukoma, mudzimai wacho ainge abuda, ainge aenda kupati nevamwe vakadzi. Then ndokubva tazongosara pamba paya tiri vaviri, nekuti pamba apa ndini ndega ndainge ndiri muroja, iye ainge asingadi malodges akawanda. So mukoma takangosara tiri vaviri kudaro, ndokubva ndanzwa munhu achiuya kuroom kwangu because ndaigara kuroom yekuseri. Akati asvika paya ndokubva angonoka achitopinda. Apa mukoma ndainge ndakatongopfeka kashoti, ndokubva ndatongoti kuri sei naye mudhara. Akabva atanga kuseka paya, akati ingawani zvawakasenga because yainge ichitorakidzira nekuti ndainge ndakapfeka kashoti kadiki diki. Muzasi mekashoti umu ndainge ndisina chivhara ngozi, ndainge ndakangopfeka kaboxer short sezvo ndaizvizivira kuti ndainge ndingori mumba mangu. Murume uyu akabva azoti apedza kuita majokes ake akabva ati, ndinodaka kuti unge uchindisukira motikari yangu, ndichakupa 100 rand kana ukapedza kundisukira motikari yangu. Ndikabva ndati pari bo. Then ndokubva anditi nditevere, ndokubva ndatanga kuchinja paya. Asi chakandinetsa mukoma ndechekuti ndakasvika pedza kupfeka, murume uyu ainge akangonditarisa achingoita zvenyaya kuzotonosvika achitonogara pakamubhedha kangu. Zvinova zviri zvinhu zvekutoti zvakatondivhundutsa because I was not yet used to him. Apa ndiri munhu zvangu ndinongogara ndingori quiet, ndinofarira kugara ndiri one. Mukoma takazobuda paya ndokubva taenda, ndokubva andipa sipo zvekare nemabhaketi. Ndini uyo ndakabva ndazotanga kusuka motikari yake. Ndakati zvino apo pandainge ndovhacuuma ndichiklina maseats, ndainge ndoklina back seat. Then iye murume uyu ndopa akangoita sekunge ainge angopinda mumba kudai, ndokubva azongobuda ndisina kana kumbogara ndakazvitarisira kuti ainge atobuda mumba. Saka at that time ndainge ndiri busy ndichitsvaira back seat. Then iye akangosvika ndokubva atondirova magadziko angu. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatondivhundutsa. Ndokubva atanga kuita majokisi neni achingoti mugabe achiita majokisi neni, but ndainge ndatorohwa kumagadziko uku. Zvinova zviri zvinhu zvekuti hazvina kana kumbondifadza zvachose. Then mukomanashi muchinda uyu akazoti paya pandainge ndapedza ndokubva atanga kusecha waleti yake. Akabva ati kuingawani zvandisina kana mari. Ndokubva anditi tinge tichienda kumashops kunoburitsa mari. Mukoma takadarikira zvima ATM zvose izvo zvandainge ndichiziva zvainge zviri mulocation umo mandainge ndichigara, kuzonosvika tichizonopinda mutown. Ndokubva aenda pane chimwe ATM chepagaraji akati hachina kana mari ichi, ndangowana 20 rand. Apa ndainge ndichida 100 because mumba kunyangwe hupfu ndainge ndisisina. Ndikabva ndati saka ma1 ndanga ndichida kutotengawo chihupfu changu. Akabva ati uri kuda hupfu hwakaita sei? Ndikabva ndati ndinoda Magnificent nekuti ndo yandainge ndakajaira. Akanditi handei kuPick n Pay. Takabva tazoenda kune imwe mall kuPick n Pay, tikabva tazonohushaya hupfu uhu. And mall iyi kwacho kwatakaenda mukoma, it was very far. Akatodriver kuda zvekuma 15 kana kuma 18 minutes tichingoenda to the next mall. Takazoti tahushaya hupfu uhu, ndokubva azonditi tinge tichienda kune imwe shop yaaiziva wholesale yemaIndia. Mukoma murume uyu zvaakaita zvakandikatyamadza because takatotanga kutodriver tichitobuda mutown zvekuti fuel yakashanda ipapo
kana ndega ndakatoona kutoti izvi hazvimake sense kuti tingangonzi tikuda kungosevha zvedu mari takazoti tasvika kumawholesale kuya then ndo patakabva tazokwana upfu uhu. Saka ndainge ndichida kutozvitorera zvangu magnificent yangu yandainge ndakazvijaidza kubva zvandainge ndakapinda muSouth Africa. Then iye akabva azonditi kana mira ndikutengere uhu hwakatsetseka, ndokubva azonditengera humwe hupfu, ndokubva tazodzoka akazonditengera zvekare nezvimwe zvisevo nezvakangosiyana siyana. Ko ndaigozivei kuti munhu aitozviudza mumwoyo make kuti ari kushopera bhebhe rake. Takazoti tadzoka mukoma, munhu ndopaya paainge ototanga kutondidzidzisa kutorongedza zvisevo mufiriji kuti izvi unoisa apa, mabhanana unoisa apa, zvikati. Muchenda uyu zvaakandiitira on that day zvakatondishamisa mukoma. From there on tainge tongoraramisana upenyu hwekuti aiti sometimes anokwanisa kana kungondifonera pakati pausiku ongonditi kuri sei, nekuti dzimwe nguva aishanda night shift, saka aingokaruka otondifonera obva atongondibvunza kuti ko unani, because ainge achiti iye pamba pake ainge asingadi kuti ndinge ndichipinza vasikana. Ndobva ndamuti ndiri ndega, obva anditi pindaka online, asi ndaizoti kana ndapinda online munhu uyu aisambotaura kana anything. Then one day mukoma ndakati ndiri busy zvangu ndichigeza, because ndaitongogezera mumba imomo ndaiva nedhishi rangu hombe, saka ndaitongogeza zvangu. Ndakati one day ndiri busy ndichigeza, munhu ndokutongopusha door ndokubva atopinda. This was somewhere kuma 8 apa kwainge kuine load shedding, saka ndainge ndakatongobatidza zvangu torch ndokubva apinda mumba muya achiita sekunge ainge akadhakwa. Munhu ndokubva angogara pambedha paya akabva ati kwandiri ndikuda kuti tinge tichimboenda kunonwa doro. Mukoma ndakabva ndati muchinda uyu kuti ndinge ndichingomuavoida zvinyaya zvake, regedzai ndinge ndichingoenda naye kudoro just to avoid him. Ndakabva ndapfeka paya ndokubva tazoenda mumotikari make ndokuenda paya tikabva tanonwa doro. Mukoma I think kuti murume uyu pane zvaakazondishandisira chete, nekuti mangwana acho makuseni ndakazomuka ndichinzwa kuti shure yose iyi yaita kurwadza, yaita kupisa. Mukoma ndakazoti manje ndoda kuzama kuti ndinge ndichienda kunomanikidzira kuita tsvina, because inini ndainge ndava kufungidzira kuti maybe there was something that was wrong with me. Apa ndainge ndofunga manje ndichiti kuti ndakambodya zvinhu zvakaomarara, ndakazosimuka kudai ndichinodongorera muchemba ndichida kuona kuti kotsvina iyi yainge yandirwadza kudai chii chainge chaitika. Iye mukoma ndakabva ndaona kuti ndainge ndamesa up chemba yose, nekuti ndainge ndazadza ropa chemba yose, tsvina yacho yakabuda yakazara ropa. Mukoma then muchinda uyu manje akazouya zvekare usiku ihwohwo. Apa paakauya mukoma ndainge ndakatovhura zvangu dhoo rangu and I was very stressed. Muchinda uyu akangopinda mumba ndokubva atongouya pandainge ndigere, akabva atanga kunditi sorry nezuro takazonyanyisa kudhakwa. Saka mukunodhakwa ndakazongokutarisa ndikakuona kuti you are very attractive, face yako inotoita sekunge face yemunhukadzi. Munhu ndokubva atondidzvanya paya mukoma. Ndakazama kurwidzana naye, muchinda uyu ndokubva atanga zvekare kundibata chibharo. Now ndainge ndotobatwa chibharo 99 live chaiyo. Mukoma ndo hwakazova upenyu hwangu ihwohwo. Ndakasvika pakubhaniwa kuenda kubasa. Apa ndainge ndofunga zvino kuti kumba uko kwandakabva vana muchembere vainge vachitoti mwanawo akaenda kuJoni kunoshanda. Apa ndainge ndotoitwa zvekare mukadzi neumwe murume aizongoti pano nepapo obva andipawo mari yekuti ndinge ndichitumidzira kuvabereki vangu. Mukadzi wacho ini ndinofunga kuti anozviziva, because kubva zvandakazotanga kubatwa chibharo kuzonosvika ndichizomutiza mundara uyu ndainge ndava kusabhadhara renti koma, but ndakazoona kuti hakuna kana kwandinosvika. One night ndakangozvipira mukoma because ndainge ndonzwa pain. Apa ndaiti kana ndakagara kudai ndainzwa pain yainge ichindirwadza. Ndakangoti one night so ndokubva ndaenda ndikanomira pajirawo ndikatarisa. Apa painge paine electric fence, but zvose izvozvo handina kana kumbozvifunga. Ndainge ndiine pranga rangu rimwe randainge ndakatora mune chimwe chirumu umo mainge muchigara mabuilding materials. Ndokubva ndatora pranga rainge rakati rebei ndikabva ndazobatanidza electric wire iya yane pranga riya ndokubva yatacha. Saka by the time yandakazojamba yainge yatodhingura switch uko. Ndokubva ndatiza paiva neumwe muchinda wangu wandainge ndataura naye, saka ndakaenda ndikanogara naye, but iye aisatozvizivawo kuti
izvi ndo zvandainge ndichitiza. Ainge achigara kune rimwe location, ndakafamba mukoma zvaizva zvikunzi unotya vana nyaupe. At that time ndainge ndava kusatombofunga kana nezvavo, ndaingova nechischool bag changu, hembe dzangu dzose dzinondirwadza because ndakadzisiyapo pamba apa. Ndakangobuda nechischool bag changu netuhembe twangu tushoma twainge tuchingokwana chete muschool bag, ndokubva ndafamba. Kuda ndakafamba about 2 hours chete ndichibva kulocation kwandainge ndichigara ndichienda kulocation kwainge kuchigara mufesi wangu uyu. Ndakazosvikako kumba kwake, this was very late. Akatoti iwe kodai wapondwa naiwe kowadi wazomirira mangwana. Ndikati sha mayaza akusaidi ukuku akuchatombogariki. Friend yangu ndakangomuudza kuti ndainge ndatiza kubhadhara rent yemwedzi yakati kuti. Akabva atoti saka takabva tazotanga kugara tose paya mukoma, ndikabva ndazotanga kutsvaka basa. Nanhasi uno ndinoshanda hangu muconstruction industry, but izviwo ndo zvandakasangana nazvo izvi. And ndinoti sometimes kana ndiri panzvimbo yekuti panenge paine varume vakati one day, ndinobva ndatanga kufila as if inini handisi murume zvachose. Nai zviri normal here izvi zvandinofila, kufila sekunge ndisitombori murume zvachose. Ndinokumbirawo kuti kana mukapostawo nyaya yangu mukoma Nashi, munge muchizondiudzawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section mukoma vedu ava. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Apa iwe unenge uchiti mwana wangu akaenda Joni, izvo mwana anenge achitobatwa chibharo nalandlord vake. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Kana muine similar experiences, uyai kuinbox kwangu, then mauya mashare neni your own side of the story. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti murume wangu ndini ndakamuita bofu, but dambudziko ravapo nderekuti wangu murume handichamudi. Dai kwanga kuri kunzi iye ndiye wandakashandisa pamhiko dzangu, ndingadai ndoti zvangu ngaafe kana kutsvaka vanhu vanongomuponda zvavo, because murume ndinotonzwa kuti handisisina kana hanya naye. Ende zvaizvezvi mukoma ndava kungomhanya zvangu nevakomana ava vechidiki, ivo vanonzi maBen 10 ava ndo vandava kungomhanyidzana navo kuti vange vachindikavhira gap, because inini ndinonzwa imwe havi iya yekuda kungogara ndakangorarwa almost each and every day. Ndinenge ndichitoda at least about 5 kana kuti 6 chaidzo. Saka uyu murume wangu uyu haachatombokwanise zvachose, anozototi paya pano nepapo ndo paanozondikumbira, because inini ndinofanira kutoti ndinge ndichitomudirecta kuti isai apa. Iye haasisina kana chaanomboona, hungori hutsi woga nekuda kwemhiko idzo dzandakamuitira. Inini mukoma ndichizosvika pakuzonoromba, ndainge ndine zvimabhizinesi zvangu zvandainge ndiinazvo nevasikana vangu avo vainge vachindishandira kumashopu kwangu uku, but zvinhu zvainge zvisingatombofambi zvachose. Ndakazonosvika pakunovharwa neumwe rana so wekuDurban, mari yangu ikatonyura, ende ipapo ndakarwadziwa because ndainge ndainvesta, ndikangoti the last amount that I had ndichiti ndinge ndichisimukira. Mukadzi uya ndokubva ndazomupa mari, but mari iyi ndakaita yekubatisa imwe friend yangu uyo ainge achienda kuDurban, saka ndiye akabva azoenda nemari iyoyo achibva nayo kuZim akanomupa mukadzi uyu zveshuwa. Mukadzi uyu akapiwa mari, but mari yacho sezvo yainge yakawanda, mukadzi uyu akabva atondinyudza. Ndikanhasi uno zvakatongorova zvakadaro. So chakazoita kuti mukadzi uyu, even though pandakazotanga kubata mishonga ndisazomuataka, iye mukadzi uyu anotoshandisawo mishonga yake yekukwezva vanhu. Then kana wauya kwaari, kana ukamupa mari like pekutanga unotoorder zvakanaka, then mishonga yake inobva yaita sekunge inobva yabatirira, because mukunoorder umo anobva akuti vasikana mandipa mari yakawandisa, saka iyi mari iyi chiitorai. Iwewo paunogamuchira mari iyaya imwe yaunenge wapiwa refund, then unobva
wazongonzwa kamwe yakachiti order money obva waorder zvekare zvimwe zvinhu zvinenge zvichiwetha mari yakawanda. Like at that time koma ndakaorder zvinhu zvainge zvichiwetha a lot of money, saka kunonyura kwangu ndakabva ndanyura for real. Saka mukuzonofamba umu mukoma ndichida kumugadzirisa mukadzi uyu, ndo pandakabva ndazosangana nasekuru avo vakazondibatsira. Sekuru ava ndo vakazotondiudza kutoti uyu akatoromberawo chirana icho chichi, saka ane zvinhu zvake zvaanoshandisa. Kana akangogara akupa refund zvinoreva kutoti iwewe mishonga yake inenge yava kutonamatira pauri, then anobva azototanga kutokuvhara. Vamwe hanzi nasekuru ava vanotovharwa mari dzinenge dzichitosvika kuma 3,000 kana kuti kuma 5,000 US dollars, munhu uchivharwa but uchingoramba uchingotumidzira rana mari chete nekuda kwemishonga yake. Saka sekuru ava vakabva vanditi iyi mari yakatonyura kuti utange kurwidzana nezvikwambo zvake zvinoti netsei, dai iwewe wangoitawo zvako zvinhu zvako zvinenge zvichikubatsira, but havana kunditi ita zvako zvikwambo. Vakangonditi wako mushonga unenge uchizokupawo laki kuitira kuti mabusinesses ako ange achizosimukira. Ndikati hapana kana chakashata sekuru. So sekuru vaya vakabva vazondigadzirira zvinhu zvangu, but chakandinetsa ndakati ndatosimuka ndava kutonobuda mudare. Vakabva vanditi chizukuru, ndakanganwa kukupa mudzi uyu, ndikuda kuti mudzi uyu unge uchinoupa uyo waunoda. Ndikabva ndati zvakanaka, saka mudzi uyu wacho wandinodisisa ndinomupa sei? Vakabva vanditi it's either unokwanisa kungomutengera drezi kana kuti suit kana kuti shirt. Paunozomupa kamudzi aka make sure kuti unokaisa muhomwe. Mukoma ndakabva ndazodarika nemutauni, saka murume wangu ainge agara achingondiudza kuti paiva nerimwe jini raainge achida. So ndakabva ndanomutengera jini riya. Ndichinosvika kumba ndokubva ndatora kamudzi kaya ndikabva ndangokakanda muhomwe yejini. Murume achidzoka kubva kubasa ndikabva ndamuratidza kuti ndakutengerai jini, edzai. Iye akatomboramba, but ndakamuti yedzai sezvo ndainge ndaudzwa nasekuru kuti munhu uyu anofanira kuti ange achizoyedza hembe idzodzo mushure mekunge ndamuratidza. Murume akabva apfeka hembe dziya. Murume akabva azopfeka jini riya, ndikationa kutoti rainge rakatomufita. Paya murume akazongotanga kungoti musoro. Tikabva tatanga kuendawo kuma doctors akasiyana siyana, zvikanzi murume wangu aifanira kuti ange achizoitwa operation yemaziso. Sekuru vaya vakazondiudza kuti kamudzi kaya kainge kachazokonzeresa kuti murume wangu ange achizoita bofu, saka kunoita bofu kwaainge achazoita ndokuzototanga kuzoitawo mari. Sekuru vakabva vazonditambidza umwe mucheka wainge uri muchena, vakanditi ndibate imwe kona, ndokubva ndabata imwe kona. Ivo vakabva vabata imwe kona, vakataura zvavakataura. Mucheka uyu mukoma wakabva wazongoremberera mumhepo, ndokubva vanditi ndinge ndichiusiya. Mukoma wainge uchita sekunge wakatoturikwa pawashing line yatainge tisingaoni. Ndakabva ndazoona kuti murume wangu akazongoapia, face yake yakaapia pamucheka apa. Sekuru vaya vakabva vazondipa banga, vakabva vanditi ndinge ndichiboora maburi maviri pamucheka uyu, but ndaifanira kuboora ndakananganisa namaburi awa nepainge paine maziso emurume wangu. Ndikabva ndaitasa izvozvo. Murume wangu akazonzi operation yaingopostponiwa kuzotonosvika achizotova bofu chairo. Mukoma nanhasi uno murume wangu ibofu kose zvo. Nanhasi uno murume wangu ibofu, uye handitendedzwe kuti ndinge ndichitsvaka mubatsiri. Inini ndini ndinofanira kuti ndinge ndichimuitira zvose zvaanoda, and anofanira kugara akafara, haafaniri kugara akasuwa, nekuti kunosuwa kwake zvinenge zvichireva kuti zvinhu zvangu zvinenge zvava kusafamba zvakanaka. Saka ndo punishment yangu iyoyo kuti tsvina yake ndini ndinoibata. Sometimes anokwanisa kutozviitira tsvina, ndobva ndakambura iwe, ndobva ndaenda ndobva ndanomuwachira. Ndo punishment yangu iyoyo yekuti ndinge ndichiramba ndichingoita mari. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo. Hey, unopera power kupera power chaiko. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi murume wangu ndini ndakamuita bofu, kujobora maziso emurume guys. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Yo, hey, yeah. Please tell me what you think in the comment section.